tinovaziva vakambosheya nesu. Saka Baba Dzuda tinokugamuchirai zvekare tichiti mauya muranda washe. Tinotenda zvikuru nekuti wanira zvekare imwe nguva yekuti musheye shoko nesu. Pane ino nguva ndakukumbira vanotimbirawo hymn yakumbirwa naBaba Dzuda, hymn 129. Kana vangopedza kuimba, mumwe wedu anenge asundwa nemweya mutsvene obva angotinamatira in the interest of time yeshoko redu kuti tiwane shoko nguva yakakura yeshoko. Mazvita hymn 129. Mazvita regai ndiriverengerwe kuna mapisarema 19 verse ya 12 to 14. Hallelujah. Ndo pari kubva dindindira remadekwana anhu. Makadi enyu Mama Chidakwa? Hallelujah. Ndiri pamwadiwo mwanangu. Tinotenda nekusanganiswa. Ndibatirewo kuna mapisarema 19 verse 12 to 14. Ndo pari kubva theme yedu yemadekwana anhu, kuchemera kufadza Mwari. Amen. Kuchemera kufadza Mwari. Munhu ngaachemere kufadza Mwari kwete kufadza vanhu. Madekwana ano ndichaitsimbidzira zvikuru nekuti taamunguva yekuti hazvichabviri kuti tirambe tichifadza vanhu. Zvaakuda kuti tifadze Mwari. Mazvita verenga yenyu Mama. Hallelujah. Pamusoro yemufundisi Dzuda nesangano dzene raMwari, chirengo chedu chiri kubva kuna Nziyo 19 verse 12 kusvika pa14. Musoro yeshoko noti mbiri yaMwari mune zvaakasika, zvizoti zvekumutungamiri wokuimba rwiyo rwaDhavhidhi. Verse 12. Kana kuri kutsauka, ndiani anokuona? Ndipembedzei pakutsauka kwakavanzika. Verse 13. Dzoraiwo muranda wenyu pazvitadzo zvamaune, ngazvirege kundikunda. Ipapo ndichava munhu asina mhosva, akasununguka pazvitadzo zvikuru. Verse 14 yekupedzisira. Mashoko omuromo wangu nendangariro dzomwoyo wangu ngazvive zvinofadza pamberi penyu, imi tenzi, chipotero nomuponesi wangu. Ngaakomborerwa mashoko atenzi anoperera pano manherano. Haleluya. Mazvita Mama Chidakwa nekuverenga kwakanaka zvikuru. Amen. Tendai nekushingairira kwenyu mubendu raMwari. Mwari vakuitirewo zvakanaka madekwana ano. Regai nditende Mama Gudu nekutitungamirira kusvika panguva dzino. Mazvita enyu Mama. Mwari vekudenga zvakare ngavakupeiwo simba rekuramba muchimira muimba yaMwari. Madekwana ano nhauya ndiri kufamba nayo idiki diki, asi huru kune vanotenda. Ndingakuzokumbirawo zvangu kana paine umwe chete wandingaonawo. I don't know kana Zoom ichitadza kusimudza, but ndingadawo zvangu aripo wandingaonawo. I don't know zvakare, is there none Shona speaking people so that maybe I can switch to and fro. And so kungoti ndingotaura kumunhu umwe chete. Amen. Nhau yatiri kutaura madekwana ano inhau inokosha yekuti ngatichemerei kufadza Mwari. Rumbo rwataimba urwu runodikanwa zvikuru uye tairwiimbiswa naamai vandinotenda kuti nerimwe zuva pavanopfuura vachienda kuGlory vakati, mufundisi, kana iwe uri mupenyu kana ndafa undivige. Ndoda kuti udzidzise semadzidzisiro awaindiita, nekuti ivo ndo vakanga vandidzidzisawo zvakare chiKristu ichi. Saka mukutenda ikoko kwandinoziva, kwandinodaira, I remember tiri paSt. Mathias paruswa paWheatsApp tiri 1980 tiri 2 ndo vakatanga kukereke vanhu vaisati vachibva muhondo, vanhu vasina kana interest nekuenda kumakereke, but ivo tiri 2 tainopinda chechi, ivo ndo vakanga
tibatsira vachizarura magwaro vachizarura kutanga kwekereke. Kana mutadzi akapinduka mukutadza wakakatera tozodai tiri vairi toitazve ndinodaira kuna baba mumwe chete, baba vane mbiri yose, mutsigo wedenga nepasi, topedza tobva tapinda zvonzi iwewe uchiparidza. Asi handidi kukunzwa uchitaura poto dzekwanhingi, handidi kunzwa uchitaura zita rekwanhingi, ndoda kungonzwa uchitaura soko raMwari. Saka ndokwatakabvawo ikoko tiri maAnglican iwayaya, tichichengetwa nanaamai vaishumira evhangeri, vekuti naMwari vanopona. Dai tikabatsirwawo semaAnglican kuti tigogona kusangana naMwari vari kutaurwa naDhavhidhi muzuva ranhasi, randiri kutichemerawo kufadza Mwari. Dhavhidhi anonzwisisa. Kana ndakuda kuti nyatsondibatsira, vanogona kunyora manotsi, nyorai ndava nekuti zvichakubatsirai mberi. Vakawanda munyore, munofunga kuti kuteerera. After 1 hour I tell you zvese zvinenge zvaenda, nekuti ndotsika yaSatani. Haadi vanonyora pasi, haadi vanorekodha. Ipapapa mungadai muchirekodha so Zoom yenyu hamena kuti hairekodwe nei, nekuti zvakanaka kuzorekodwa shure muchizonunzwa zvakare kuti zvaimbonzi kudii. Nekuti pakutanga patinerautaurwa kazhinji pacho nongosina kubonyatsokunzwisisa, ndikatongopfuura zvatopfuura zvapera, haunawo kuzobvunza kuti vanga vachiti kudii. Nhau yandoda kusimudza ndinhau yekuti kana tikanzwisisa kuchikoro kune masyllabus. Uri mwana wechikoro unopiwa syllabus, ticha vanopiwa syllabus yekudzidzisa. Kana muchida kuzobudirira, mainjiniya, madoctors, manurses, mese munodzidza zvakafanana. Munotanga muine 100%, vamwe vanosarudza 10, vamwe vanosarudza 0, vamwe vanosarudza 90, vamwe vanodzosera dzakadaro kuna ticha. Ndo zvakafanana even mukunamata. Tinotanga pamwe chete, asi havasi vese vanobatirira soko raMwari. Vamwe vanotamba naro. Saka kuchikoro kana kuchisetwa maexamination, ndoda kutaura nhau yekuti munyatsondinzwisisa. Munogona kupasa one level yekuchikoro kwenyu, ugotonzi watora number 1. Ndinorangarira mumfana muzukuru wangu aigona kumhanya stereki. Palevel yepachikoro pake hapana munhu aimuti chwi, waimhanya, waivasiya vese. Agoenda kumaregional kweya aivatungamidza pamberi, vagomhanya iyo zvotanga kuteera, agovapfuura vese achivabata achimbva apesera number 1. But akazoenda kumanational level, kunational sports stadium, amva aita yake kujairira yaya, zvikanzi ndosara kumashure ndogozovatungamira ndozonovabata. Akaedza kuti kana umwe chete waakapindira. Chikonzero ndechekuti wakanga aine kujairira. Wakanga achingofunga kuti zvinhu zvese zvinongoitwa nenzira imwe chete. But David madekwana anu ngaatidzidzise zvinhu zvakaoma zvikudikanwa naMwari. Zvaataura kuti ndibatsire ivo kubva kuzvivi zvangu zvisingazikanwi. Munoziva kuti pane zvivi zvisingazikanwe, zvekuti dai vanhu vaizviziva kuti bvu apo, vese maiti yowe. Ndimaigudo here? Ndivo here vatanga tifunga kuti munhu waMwari havatarisai zvavari? Because David ari kuona, David ndiye munhu wakanzi naMwari, the man after my own heart. Munhu anontida aizikanwa naMwari kuti ndazviwanira, munhu anontida, munhu anonditeerera, munhu anoda mwoyo wangu, anoda zvandinoda. NdiDhavidhi waichemera kuti Mwari aitire Mwari zvakanaka. Waichemera kururama David.
waichemera kufamba munzira dzakanaka. Paanoti, blessed is the man who does not stand in the counsel of the ungodly, neither sit with the scornful, neither walk. Ari kuona ari kuti no, ina handigare panogara vadada, handitombomire pane vatadzi, handishare anything with them. Saka ndomva anyora ari kuti pawo that counsel yokuti musamire panomira vadadi, musagare panogara vakaipa, musaite se. Ari kukupai counsel yokuti nzira imwe chete yokuti mugone kuda zvinoda Mwari ndiye kuti muzvitsaure pane vakaipa. Amino isu maAnglican ndataura kuti pachikoro unogona kuita number 1 ischool level. Kuno denomination yako unogona kunzi mainingi vakaoma vanonamata. Uri kudenomination yeAnglican, ini ndakapinda dzese, glory to God. Kuchikoro ndaive muhwisiri, kumba ndakanga ndiri muAnglican, but ndazokura munhu akandiita kuti nditoenda kuBible college muBaptist. Saka ndaiinteracta because kuScripture Union taita maScripture Union taidaidzwa kwese. I was interacting with all Christians. Saka zvinogona kuti uri kuAnglican iwe unogona kunzi unonamata. Vekuisiro gonzano namata. Pachikero chemadenomination. Ndava nekuti muri kutarisa shoko renyu riri pamadenomination. But ndiri kuda madekwanano ndoda kutaura palevel yedenga yesoko raMwari, kwete padenomination Anglican. Ndoda kuti yes, pasai maexamination enyu muri kuAnglican, but kana wazobuda muAnglican wakuenda kudenga, unogona here kugamushirwa naMwari kana kuti unongonza hako ikoko ndoko wakagumira ikoko. Ndava nekuti tinoshaina tiri padenominational level. Danga ndikudzidzisa vafundisi nekuti vafundisi kazhinji kacho futi nesu tinoshaina tiri pamadenominational level edu. Tinenge tichizvida vaMwari nemadzimambo. But Mwari ndo zvavari kutaura here madekwanano. David now ari kuti Ishe save me from my secret sin. Pane zvivi zvandinoita zvamusingazivi. Pane kakuchiva kari mukati memwoyo wangu kanoodza moyo. Pane kaslanda kari mukati memwoyo wangu kanoodza moyo wangu. Pane kakuvenga kasingagone kubatwa neruoko kana nechigunwe. But zvandinoburitsa mukanwa zvinoratidza ruvengo. My secret sins. Hakuna anonyatsozviziva kuti ndinovenga, but mwoyo wangu unozviziva kuti ndiri muvengi. Saka pane zvimwe zvinhu zvokuti kana takuzviita panze apa tinoita kunge tiri kuita nemwoyo wese, but the reality of the matter mukati memwoyo wedu makaora, zvinotaura Jeremiah 17:9. Mwoyo unonyengera kupfuura zvose. Ndiani angauzive? Mwari ndo vanoedza mwoyo wemunhu. Glory to God. Mwoyo wako wakamboiswa ukaiswa paX-ray kudai yedenga kudai, munobudei? Saka muimba ari kuti Baba ndiri kurasika, ndiri kufa bamugwenga, ndidzidzise kutaura kuda kwako ngakuyi. Kutaura chaiko handigone, nekuti simba rerufu riri mukati memuromo. Zvaunotaura aidha uri kupa upenyu kana kuti uri kuparadza. Ane masecret sins, zvivi zviri kutaurwa naDhavhidhi hazvizikanwe namufundisi kana mai mufundisi chaivo, hazvizikanwe namufundisi. Mufundisi zvivi zvenyu hazvizikanwe namai mufundisi. Mama zvivi zvenyu hazvizikanwe nababa mumba imomo, but mune tsika yekuviga mari mumasokisi, mune tsika yekuita zvisingadikanwe kwamakaroorwa, mune tsika dzisingaonekwe so dziri pasi pasi pekuti Mwari kana vakakutarisa so vanoti this one handisana bona munhu wakadai. Saka anoenda nayo David ari kuti cleanse me. Hallelujah.
ndichenesewo Mwari, ndigezesewo kuzvivi izvozvizvi zvisingaonekwe, zvisingaonekwe. Varume izvozvizvi vamwe vanoona mifananidzo isiriyo pama-TV, pamakombiyuta avo, mumafoni mavo, hazvionekwe, asi Mwari vari kuzviona. Tsamba dzamuri kunyorerana, muchitumirana mafoto, muchienda kunyange pamafacebook, hazvioneke, asi Mwari vari kuzviona. Zvaunoita uchibuda mumba uchienda kun'anga, nyora unadzo, hazvionekwe, but Mwari vari kuzviona. Mwari vari kuti, Dhavhidhi ari kuchema, Mwari ndinodowo. Unoziva munhu anobudira Mwari pachena, so Mwari vanofadzwa naye. Ndosaka Mwari vari kuti Dhavhidhi ndinomuda, a man after my own heart. Why? Because Dhavhidhi anobuda pachena panhau yezvivi zvake. Zvikanzi ani nani asingaregererwe zvivi zvake haana rugare. But that who is forgiven the sins by God, they have a peace, joy. Vanofara munashe nokuti vanoregererwa. Unenge wataura zvinhu, hallelujah, and you are forgiven. Verse 13 of that, keep back your servant also from presumption, the sin. Zvivi zvekufungidzira, so kuti Mwari vanongofadzwa nazvo zvauri kuita iwewe. Adam na Eva ndovekutanga, they deliberately disobeyed God's command. Vakanodya pavakanga vanzi musadyi. Kereke muri kuita here zvinotaurwa nesoko raMwari kuti musadya zvisingadyiwe? Vamwe vedu tiri kuizvezvizvi. Ndairamba ini 1990 mukabvunza Bishop Siyachitema paHarare apa, and ndini mukazobvunza kana kuya mungaenda church history yeAnglican muHarare diocese, munonzwa kuti evangelism yakatangwa neuno mukomana mufundisi Juda. Chikonzero ndechekuti Dhavhidhi ari kuti ndibatsirewo for my presumption sins, zvivi zvokufungidzira kuita kunge unonzi it doesn't really matter. Mwari vanogona ngozvigamuchira. Musadya munofa. Zvikanzi you take the word of God for granted. Musanwa nekuti vana vaMwari ngavazadzwe nemweya mutsvene. Hazvina mhosva kuti uri kuAnglican, uri main church, mainline church. Aiwa, zadzwa nemweya mutsvene, famba mumweya mutsvene, mwana wamai. Fambai mwana mutsvene, gogo Makhatini, fambai mumweya mutsvene. Nekuti hakuna kereke isingafambi nemweya waMwari. Romans chapter 8 verse 14, vanofamba nemweya ndo vana vega vaMwari. Glory to God. Hazvisisina basa kuti munopinda kereke ipi, kana iri Roma kana Anglican kana chii, ngaibatwe nemweya, ngairege kubatwa nezvinopfuura zvinodhaka. Bvisai zvakaipa zvose. David ari kuti save me from my presumption sin, kufungidzira kuti Mwari vari okay nezvandinoita. Ngainwe zvayo ngairege kuraradza. It's okay. Pfekai zvenyu mabhachi mabhuruu makanyatsopfeka vana mai, asi muchiroya, it's okay. Pfekai mauniform enyu but muri kufamba madekwana mumaroad, it's okay. Muri kutorerana varume, it's okay. Nekuti taakumhiri kwemakungwa, hatisisiri kuAfrica, hatiwonekwe. David anoti save me from my presumption sins. Tarisai Adam na Eva vakarasikirwa nekingdom. Pasi rose ravakanga vapiwa pachena, havana kubhadhariswa. Mwari ndobva avagadzirira akavapa mhuka dzese dzikagadzirwa nanzou nanashumba. It belonged to Adam and Eve, but because they presumed that it was okay to eat of the fruit, they lost the kingdom. Cain anorekodwa semhondi yekutanga. Rega madekwana ano ndiri kuuya kwauriwe.
pamwe ndiwe mhondi yekutanga mumusha menyu, unoponda vanhu kwete nemaoko, unoponda vanhu kwete nemabakatwa, but unoponda vanhu nemwoyo wako iwe, zvaunotaura mazwi aunotaura iwewe. Kaini akaponda munun'una wake. Chikonzero ndechekuti wakanga atadza kunamata. MaAnglican hamusi kuponda vamwe makereke nekuti mazvitadzira kunamata. Muchivenga kereke iyo, muverenga ngiro, hamutombodyidzane nekuti anopinda Wisira handitaure naye, nekuti anopinda Zayoja handitaure naye, nekuti uri kunamata chirudzi. Do you think you are presuming kuti ukangoda muAnglican unonamata? No. That's a presumption. Vana vaMwari ngavadanane, ukasangana neanonamata mubvunze kuti Jesu waunonamata ndeupi, kana asingamuzive chimushumirira umuratidze pachena kuti do not presume. Vakawanda vakapresuma, vakawanda vakasiya nzira dzaMwari because of presumption. Dai ndanga ndiri kutaura nevafundisi ndichitaura madispensational errors, andiri kunyora mune rimwe bhuku rinonzi dispensational errors, zvimwe zvinhu zvatakaasuma kuti hazvina basa nesalvation, but the word of God is saying kuti zvine basa. Saka Cain akauraya munun'una wake. Chikonzero ndechekuti haana kugamuchirwa zvaakauya nazvo kuna Mwari. Chii chauri kuuya nacho madekwana acho kuna Mwari chisingagamuchirike pamberi paMwari? Are you bringing yourself to God? Sezviri kuitwa naDhavhidhi mukamuverenga. Dhavhidhi anoti nzverai mwoyo wangu Mwari, muone kuti mune zvakaipa here zvandiri. Ndava nekuti kana ukaisa Mwari patask yekunzvera mwoyo wako, vanokunongedzera mamagudu, munonongedzerwa kunzi siyai makuhaya ende muchifanira kuasiya. Ndava nekuti Mwari vane tsika yekuti ukavanongedzera kuti tarisai, Dhavhidhi ari kuzviisa pachena kuti Mwari, there is nothing that I want to hide from you because I know ndimi the source of life. MuAnglican enda kuna Mwari, revurura pamberi paMwari. Mwari ndinzverei kutadza kwangu, kana vakunzvera chirega kudzokerazve senguruve inodzokera kumadhaka, sembwa inodzokera kumarutsi. Nhasi unonyepa hanzi ndinongori mwana munhu wenyama. Vana Dhavhidhi vanga vasini vasingati ndiri munhu wenyama. Imi you have a difference mune mweya mutsvene. Why is it mukristu andoramba achingotadza achingoti tiri vanhu venyama, tiri vanhu venyama, tiri vanhu venyama? Ndiani akakudza izvo? Mukristu usaneti, inzwa ngerozi dzako dziri kukuchiya kuti well done, ramba wakadaro. Jesu wakaedzwa sesvimaidzirwa wauri kuitwa iwe. Kana riri nyama, Jesu wakaedzwa senyama. Kana riri doro, wakatoedzwawo. Hakuna Jesu chaasina kuedzwa. Mukaverenga kuvaHebheru zvinonzi wakaedzwa nemiedzo mukuru. Asi muzoverenga kuna Corinthians inotaura kunzi hakuna muedzo unoinga mutendi uyo nzira Mwari vasingaisi nzira kwaari. Saka there is no temptation that can come to you this night or today chinogona kukukunda kana ukachipa kuna Mwari. No, there is nothing. Chinoita kuti tikundwe nemiedzo ndichokuti hatiende kuna Mwari. David ari kuti ndauya Baba, save me from my presumption sins. Ndinofungidzira kuti zvandiri kuita zvakangonaka, ndava nekuti ndiri arrogant because I am proud. Ndinozvikudza, ndinoona kunge ndiri. Munoziva kuti kune maKristu akuzviona kunge vana Mwari vari palevel yaMwari. Makavanzwa ndandina Mwari kudenga uko, vanoita kuti hanzi ndiri kufonera Mwari anondinzwa. Pane maKristu so asinganzwisisa kuti we are never on the same level. That's why he is called God. We are his creatures, tiri zvisikwa zvake. Chemera kuti iwe Mwari ufadze Mwari, ndozviri kudikanwa chete. Kana ukachemera kufadza Mwari, Mwari vanouya vokupa simba remweya mutsvene. Zvanzi muchagamuchira simba remutsvene. Apo mweya mutsvene kana auya pamusoro penyu, ipapo muchava zvapupu zvangu. What are you witnessing? Mama zichao. Madekwana ano muri chii chamuri. Can you be a witness? Are you an ambassador? What are you being an ambassador for?
Vana amai musave maambassador emakuhwa. Vana amai musave maambassadors ekudada. Vana amai musave maambassadors ekutsvinya. Vana amai musave maambassadors ekutsamwa. Vana amai musave maambassador ekukonzera bongozvozvo mukati medzimba dzevamwe. Vana amai musave maambassadors ezvimwe zvinhu, but vai maambassadors aMwari. Vanoita sana Elizabeth mukamuverenga mubhaibheri. Pane Elizabeth unonzi wakanga achinamata for 74 years ari mukati metemberi yaMwari. Musi wakauya Jesu vakamuona vakamubata mumaoko zvikanzi Mwari ndamuona muponiso, meso angu aona muponiso. Simeon the same, vana baba itai vana Simeon vekuti kana vaona Jesu kudai vanobva vabata mumaoko votanga kutaura chiprofita. Mwana uyu is a destiny. Ichakonzera kuti vakawanda vawe ndava nekuti maari achaponesa Israeri. Mwana wako iwe munamatire sezvanga zviri kuitwa nana Simeon. Haikona kuti gore negore makapoterera nepo muchingoripo hamubve. Muri kupoterera panzvimbo imwe chete. Muri kupoterera panzvimbo imwe chete. Hamunetewo here nekupoterera panzvimbo imwe chete. Vamwe maane 40 years muri maKristu but munozikanwa kunzi munodada. Vamwe maane 40 years muri maKristu munozikanwa kuti munonyepa. Because munoona kuti mweya zvainoita kana wapinda mukereke kana wapinda muzvazvi. Ipapapa dai kunzi tiri muchechi pano vemakuhwa vanowanana kudai nemafoni namba vese vanawo vanotsvagana. It's a spirit. Madekwana anoita mweya waDhavhidhi ari kuti Ishe mandiri ndibatsirewo from zvivi zvekufungidzira zvekungoita so ndichifunga kuti ndiri kugona. Hanzi musaite kuti zvive nesimba pamusoro pangu. Dhavhidhi akundonamata kuti ngazvirege kuve nesimba pamusoro pangu zvivizvi. Ngazvirege kuve nesimba pamusoro pangu nekuti number one, nyorai pasi. Acknowledge your weaknesses. Verse 12. Dhavhidhi ari kuzviona kuti kana asina ku-acknowledge my hidden faults and willful sins, handidika izvozvo akasadaro zvichamukunda. Bvuma pamberi paMwari kuti ndine mwoyo wemadhirezi. Kana vana baba varipo, kana vana amai, bvumayo pamberi kuti meso angu anoti kana ndikaona varume ndobva ndavhunduka. Muzvinamatire mubva mazvibuda pamwe chete kunzi hanzi Dhavhidhi ari kuti I acknowledge my weaknesses, my sins, and be honest about your struggles and your vulnerabilities. Ukadaro Mwari vanokubatsira. Number 2, David ari kusika forgiveness. Seek forgiveness and cleansing. David ari kuti he is asking God to forgive him his hidden faults. Pane zvandakatadza Mwari ndiregererei. Ndisazofambe. And you don't see David committing adultery again. It was only once and that was it. Nekuti wakagamshira forgiveness kubva kuna Mwari. Mwari pavakati handichakuuraya David wakanzwisa kuti Mwari havanyepe. He is not a man that should lie and a man that should repent. Kana akuregerera zvigamshire wombva wafamba. Haikona kuti unonyepa nhasi woti Mwari ndiregerere mangwana onyepa ngegere. Ndo chinonzi chivi chekutadza nemboni chinoreva kuna Hebrews. Kandi ukatadza nemboni hakusisina ropa rinogona kugezesa. MaKristu ngaadzidze kuti kana aregererwa obva muzvivi. Number 3, request protection from sin. Kumbira kuna Mwari simba riripo. Kune simba rinoshamisa muropa regwayana. Mune simba rinoshamisa muropa regwayana. Seek, request or seek protection from sin. David ari kukumbira Mwari
keep me from my presumption sin. Hallelujah. And when you keep me and when you protect me, I will not sin again. Skwedera pedyo na Mwari. Uchiva kumbira so. Muchita wega. Uchiva kumbira Mwari ndinokukumbira. Hallelujah. Kuita wa Enoke 365 years achifamba na Jehovah. Hey, vachifamba vari vese naMwari. Itawo wana Abrahamu anonzi shamwari yaMwari. Famba padhuze naMwari uchimukumbira sezvikuitwa naDhavhidhi. Mwari ndinokukumbira mundidzivirire. Number 4, pursue integrity. Kana tichiti pursue integrity, iva munhu anoita seek, anogona kutsvaga kuti Mwari handidi kuve blameless panyika inoi. Pandinoonekwa handidi kunzi honzero yauya, hero jerenyenje rauya, musi wejerenyenje vanhu pandinenge ndatosvika vakutopesana. Kana vari amai vanga vachidanana nemhuri yavo, inini semuroora ndapinda mumusha hevo vapesana. Kana ndiri gogo, hallelujah, vana vangu zvese zvapesana. No, seek integrity. Kuve munhu ari blameless, ari innocent. Zvanzi naDhavhidhi, kana mukandidzivirira, handichagoni kuve nezvitadzo, great sins or great trespasses, because mandidzivirira. Number 5, depend on God's power. David ari kutaura kuti handina simba. And sure Satana ari kwaane simba. Unogona kumukunda chete kana uri muna Jehovah. Ukasadaro anokurova left and right. Zvino tingaita sei kuti tuone mweya wakaita sewaDhavhidhi madekwana ano? Regai ndimhanye naye nokuti nguva dzangu dzapera. Number 1, cultivate a humble spirit or a humble heart. Zvininipise pamberi paJehovha. Unoziva here inini kukereke kwandinobva kuedza uku, mune maprofita vasina kumbopinda kuchipostori varimo mukereke yangu. Chikonzero ndechekuti takaramba tichicultivata umwari wekuti swederai pedyo naMwari. Mwari vanotaura nemi. Indawo muchifunga kuti Mwari vanongotaura nemapostori. Indawo muchifunga kuti Mwari vanongotaura neveku-AFM kana nevekupi. Menyu imo mumwe makatogarira zvipo muAnglican imo mumwe. Zvirimo zvekurapa, zvirimo zvekutaura nemutime, zvirimo zvese zvipo, nokuti hakuna kereke yakanzi iyi ndo yandakapa zvipo zvemweya, iyi haina zvipo zvemweya. Kereke yese ine zvipo zvemweya. Chinongodikanwa chete ndechekuti cultivate a humble heart, a contrite spirit, glory to God, inorecognize limitations nemaweaknesses. Ndava nekuti vanhu kana vaane mari havadi mweya mutsvene. Mweya mutsvene anotozotidikanwa nevamapostori anokomera mugomo. Ndava nekuti havana mweya. Imimi munofunga kuti mune mari saka hamunide mweya mutsvene. So you lose. Vakawanda muri kufa mukereke because mweya mutsvene urimo, varapi varimo, but hamuna mbobvira makanamata kuti ngavawanikwe. David ari kuita pray that I cultivate a humble spirit. Look, because he did that, tarisai zvakaitika kuna Israel. Number 2, seek God's presence. Tiri kuti tingaite sei kuti tive nemwoyo wakaita saDhavhidhi unochemera zvinoda Mwari. Seek God's presence, desire God's presence. Dhavhidhi anotaura pamusoro pemhembwe yave nenyota inofamba makilomita nemakilomita ichifemhedza kunhuhwidza kune mvura. Famba mumweya, famba makilomita mumweya uchifemhedza kunaka kwaMwari, uchikumbira kuti Jehovha, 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 ndinodawo mweya mutsvene wenyu wamakabudurira kuna naPita.
wamakadurura kunana Johani vakubikwa mugati remafuta. Johani anoramba kufa because wakanga aitwa wakaprotectwa namweya mutsvene, kukandwa iri muboiling pot yemafuta. John haangatyi because why seek God's presence? Kana uri mupresence yaMwari hautsve nemoto wenyika ino. Bvunzai vana Meshaki nana Abednego, vakakandwa mumoto havana kutsva because why? Panze mumoto imo makaonekwa wakanga achinge ari mwana waMwari. When you are seeking the presence of God, when God is around you, vangaise moto werudzi dzose, but hautsve ndava nekuti Mwari vanewe. God's presence. Number 3, pursue spiritual growth. Strive into maturity and intimacy with God. Mama, baba, munozikanwa here nedenga kuti asvika akutotinetsa. Uyu anotinetsa uyu. Kana akukumbira, tinofanira kutomupa zvaanoda. Ichembereya inorwa muna Luke chapter 18, where anoramba achitaura he is determined. Paul anobva anyora kuna Philippians kuti I am persuaded that he who began a good thing in me will complete it, will finish it. Why? Because he was determined. Paul akanga asingatsaurwe nechimwe chinhu. Anoti takarohwa, tikatsimbirirwa, tikakandwa, tikatemwa nematombo, tikasiwa tichinge takafa. But hatina kuruza hope because watinonamata tinomuziva. Glory to God. David ari kuti seek the presence of God. Pursue spiritual maturity. Kuti uzikanwe nedenga kuti uriko. Maturity yekuti unosvikopo kuti kana wotaura kudai unoremekedzwa nedenga ndekuti haungoshane muromo. You don't say things which has no business with you. Muromo wako ngaushane kana wakutaura zvinhu zvaMwari. Number 4, trust in God's goodness. Believe God. David waitenda kuna Mwari. Ishe, inzwa kwaari kuenda, kwaari kukumbira. Ishe, ndidzivirirewo muzvivi zvangu. Ndiregererewo Mwari. And the last one, live a life of gratitude. Thank God for all his blessings and guidance. David anoti, kunyange ndikafamba pamupata werufu, handingatye chiro chinhu nekuti muneni, chimbone mudonzo wenyu zvineni. Hallelujah. And ndinoziva kuti ndapfuura pamupata werufu, pane tafura yakagadzirwa kumberuko. Vana mai nana baba madekwana ano, it is my encouragement kuti tsvaga the presence of God, tsvaga kururama, chemera kururama, tama muzvitadzo, siya zvakaipa, utange kutsvaga Mwari. Daitanga tine tiri kumusha kana tiri pamwe chete mukereke takuimba, uya noti cheme, uya niku nompo nisi jesengati cheme pamwe Jesu tenzi vaerwa chakabayirwa chini wabayiwa manja tsoka wato nange eto zvino achina matira iwe Jesu tenzi waro. Wakaburuka mwana wemunhu, wakaburuka munyika ino kuzofira iwe. Ndiye ari kuonekwa naDhavhidhi ari kudze Mwari, zvivi zvangu ndibvisirewo pamberi pangu, ndinoziva kudarika kwangu, asi Mwari ndiregerere, ndishambei,
ndinatsei Mwari wangu, ndiuye ndichene pamberi penyu, mundiregerere, muburitsewo, mundidzivirire kunyange zvivi zvisandibati, zvendudzi dzekunyarara, zvakanyarara zviri mukati mandiri, kuita kunge rwizi rwakaviga makarwe. Unozwa kuti rwizi rine makarwe akavhara kudaiwo, ndo zviri kuita mwoyo yedu imwe inenge makarwe ekuti tinoda kudya vanhu vari vapenyu, hatidi zvaMwari. Madekwana ano Mwari vekudenga ngavatibatsire. Mweya Mutsvene ashumire matiri, tibatsirwe saDhavhidhi. Regai ndinamate. Mazvita Baba, mazvita Mutsvene. Tiri mupresence yenyu madekwana vanhu, tinokumbira nyasha. Nguva inoye nyasha isina chiyapera, inokumbira tenzi. Tiri kukumbira nguva inoye nyasha isati yapfuura Mwari, kuti tenzi muuye kwatiri madekwana ano. Ndiri kunamata Mweya Mutsvene ngaatange kudonhedza zvinoda kudonhedzwa. Yes, ngazvidone madekwana ano. Ngazvidone. Mweya Mutsvene, itai basa renyu panzvimbo ino tsvene madekwana ano. Pane vari kuda deliverance Mwari, ngavapiwe deliverance madekwana ano Ishe. Ndinotenda muzita raMambo Jesu kuti Mweya Mutsvene muri pabasa. Kune avo vanga vasasataure nevana vavo kwamakore, Mweya Mutsvene ndinonamata. Simudzaiwo simba renyu, vatore mafoni vataure nevana vavo. Kune mhuri dzakanga dzaparadzana Mwari, ndinonamata sekutaura kwaDhavhidhi, kuchemera kuti tiite zvakanaka pamberi penyu. Tisambopresume kuti it's okay kuvenga, it's okay kunyarara. Ndava nekuti hamuna kunyarara patakakutadzirai, makatuma rudo rwenyu rukatitsvaga patakanga tiri kwakavandika, mukatiunza Mwari panzvimbo yekuti tikuzivei. Madekwana anoshumirai kune avo Mwari vane resentment, vakaviga kusaregerera, vakaviga hasha mukati memwoyo yavo, vakaviga Mwari. Zvese izvozvo ngazvibude madekwana ano. Mweya Mutsvene, itai basa rei. Ndatenda madekwana ano Mwari, nekuti muri Mwari semazviro kwazvo. Tichanzwa kupupura kwenyu kunokosha kune vavo vapiwa deliverance, nekuti muri Mwari vakatinakira. Mazita enyu ndanamata, muzita renyu Baba, muzita reMwanakomana nereMweya anoira. Amen and amen. Amen. Wow. Ndabayiwa neshuka tichatozivi zvekuitira kuti ndatorohwa neconfusion. Wow. Chidiso chedu Baba Dzula, chidiso chedu zvikuru, andinovimba nevamwe vangu vari pano, kuti dai Mwari vazobvundunura mwoyo yedu izere unyengeri, kuti zvose zvetinoviga pasi pemwoyo yedu apa tichida kuzviita holier than thou, zvibude vazvitanhaure, vazvibvise patiri, tichemere kururamiswa navo. Nemapoints esamati paya, chidiso chedu kuti dai Mwari vazozvinyora zvikare pahwendefa yemwoyo yedu, takwanisa kuzorarama nazvo, kuti zvitinongedzere kudenga, kuti patinotaura nedenga paya, the heavens will roll in agreement. Kana totaura nekuti denga rinenge richitizira kuti mwana wedu asvika, tataridza the spiritual maturity yamataura iyo.
chiso zvedu zvekare kuti musauchakatambanudzwa pamberi pedu. Dai Mwari vazotipa chipo chekuzvininipisa, tioneswe zvipo zvemweya zvatinazvo, tishandise zvipo zvemweya zvatinazvo. Tirege kuuraya vanhu vetinoshanda navo, vetinogara navo, kana vekumhuri dzetinogara navo nekuda kwemabasa edu. Matipa challenge kuti gore negore tenge tichingopoterera panzvimbo imwe chete, tisina any growth, tisina zvakanaka zvetinoita. Ende mukatipa mubvunzo wekuti what are we ambassadors for? Asi kana tese tungozvinzwira mubvunzo uri kuuya kune munhu wese, hanzi tiri maambasada echii. Mwari dai vazotiitira zvakanaka, nekuti hanzi Mwari vane tsika yekuti tikavhura mwoyo yedu yekuti vati njere, vanotinongedzera zvetinofanira kushandura, vachizvitanhaura muupenyu hwedu. Ndikaramba ndingakupedza usiku hwese tichikuedza chikusamaraisa. Mwari mati vakuitirei zvakanaka baba Dzuda. Zvikuru pamuri kushanda mupindura vo muchikwidza nekudzika, vazokurangarirai vachikomborera mabasa emaoko enyu, imi nemhuri yenyu. Vakurangarirei pavanokomborera vatsvene vavo nevashandiri vavo. Vasikana, ngatibvisei pamamute, titende shoko rauya rakasimba kwatiri. Maida kubazuda dzidziso yakasimba mazvita tadzidza kubva